Haleluya. Ulimkumbuka Ibrahimu na mama Sara, ukamupa Isaka kwa neema yako. Baba uko mwema, uko mwema Baba, siku zote uko uko mwema, uko mwema, uko mwema, uko mwema, uko mwema, ewe Baba. Haleluya. Hey, unoshamisa mwari wedu imi Mesaya, unoshamisa imi Mesaya, unoshamisa mwari wa kudenga imi Mesaya, oh, unoshamisa mwari wedu imi Mesaya, unoshamisa imi Mesaya, unoshamisa mwari we imi Mesaya, unoshamisa mwari wedu, unoshamisa imi Mesaya, unoshamisa mwari we imi Mesaya. Kuneka kwenyu kuri mu moyo mangu Jehova, makaparaza za indi chose rashure imime Mesaya, mumoto uvapo wenyu utisiro wangu, mufudi wangu di Jesu, munawa washamisa di Mesaya, munoshamisa Mesaya, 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 munoshamisa Mesaya, oh, ay, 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 munoshamisa Mesaya, munoshamisa mwari, munoshamisa mwari Mesaya, oh, Mesaya, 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 munoshamisa come on, let's go. imi Mesaya, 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 munoshamisa imi come on, that's for Jesus. Oh, Masia, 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 uko mwema Baba, ewe Masia. Waza. Mesaya, munoshamisa imi Mesaya, oh Mesaya, Mesaya, oh Mesaya, Mesaya, Hallelujah.
Yesu ari pano, ari pano. Haya, ndamuona Yesu ari pano, ari muno, ari pano, ari pano. Anora pavarwere ari pano, Yesu kan. Ari pano, unozitenda ari pano, ari pano, ari pano, ari pano, ari pano, yeah, ari pano. Ano simunza marobe ari pano, achiwa katika na machinda ari pano. Damo Yesu ari pano, yeah. Yesu ari pano, ari kutora paisesi ari pano, ari pano. Pano, shika machiko amayangu aripano, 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 yeah, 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 Jesus, aripano, aya, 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 yeah. Yesu kumba kwangu aripano, kumasa kwangu aripano He is in his house. Aripano mangwaraniano. Aripano mangwaraniano. Oh, reketiandara. Yesu. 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 Rabakasiata tamandereboso. Let's sing. Rika tamandereboso. Rika tamandereboso. Neriasa tatanereboko reta. Nereboshe. Yesu aripano. Usafuru ene uwepo wa Mwari. Usafuru ene uwepo wa Mwari. He is here this morning. Aretetekerianda rabasa. Alinga iwe. Alinga ini. Dana kwa ari. Dana kwa ari. Tela reboso totokoriande rebese. Namata mangwananiano. Namata mangwananiano. Yesu aripano. Yesu aripano. Oh, just touch the hem of his garment. Bamba ne kutenda. Kutivawalinga mkatimeiba ino. Yesu. Kwete munu.
asi Jesu kwete munu asi Jesu anokwanisa kukubata, anokwanisa kukubata mangwanani yanu. Ole ketianda raboso ele rebeshe kemandariasa area tatamande reboso. Holy Spirit, fill your people, fill this place. We are here for you, Jehovah. Ela rabakasia tetemende rebosa. Oh, mwana murmusheni, murmusheni Baba, makatendeka Jehova, makafanira kuna matwa, makafanira nimbiri yose Baba. Oh, tinoshideretsa mangwanani yano kuti iro zita renyu rigokuzwa. Aribano Maria, Aribano Anosimu Siravage Maria, Aribano Rekatamanda raboso turiakite Shemanda rabakasia tetele rebokoso Reta kamanda rabasa tataleriakite Retati Rika temende reboso totoloriaka Re narabasia tetele remikiriasa Shere mende reboso totoko mahanda rabatia Reta Baba mangwanani ano tinokudai uye tinokutyai. Mangwanani ano muri Mwari vedu nokusingaperi. Zita renyu rinopfuura mazita ose. Hatina watinokuenzanisa inaye kana kukufananidza inaye. Mwari mune rudo nekereke. Mwari mune hanya neupenyu hwedu mumwe nemumwe. Mangwanani ano tishongedze ingowani yeBaba yokururama. Mangwanani ano Baba wamuna zongo nimupfekedze chidzitiro chokururama. Nezita raJesu Kristu tibatisei munondo wezokwadi Baba, tigofamba musimba renyu. Mweya Mutsvene waMwari taurai kwatiri, tidzidzisai nzira yatinofanira kufamba nayo. Muripo Baba zuva rimwe nerimwe, mune hanya neupenyu hwemumwe nemumwe. Muzita raJesu Kristu takurai mitoro Baba yevana venyu. Mangwanani ano mbiri yose idzokere kwamuri. Mbiri yose ngaive pachigaro chenyu. Mbiri yose ngaive kunemi Baba. Munorapa vanorwara, munosunungura vakasungwa, munotaura kune vari kure kuti vadzoke. Nezita raJesu, nezita raJesu, we want to witness your presence, oh my God, this morning. In the name of Jesus, let your will be done on earth as it is in heaven. Mazita, mazita, Mweya Mutsvene. Maita inyu Baba mangwanani ano. Shoko renyu ngarive nesimba kwatiri. Ritiratidze zvatinofanira kuve pamberi penyu zuva rimwe nerimwe. Muri mambo wamadzimambo naisoma nzeshe. Nokuti umambo ndewenyu, namasimba ndenyu, noutsvene ndewenyu nokusingaperi. Amen. Tifarire Jesu mangwanani ano. Tifarire Jehova. Tifarire Mweya Mutsvene, iye ari pano. Iye ari pano. Ari pano mangwanani ano. Amen. Hallelujah. Amen. Takamira kudaro. It's time for us to hear the word of God. Usatarise munhu akamira pano asi inzwa zvinoreva shoko. Usatarise munhu iye mutumwa chete, inzwa zvichataurwa neshoko. As Youth Sunday is, nasi tine youth ichataura nesu mangwanani ano. Wekutanga anoitwa Mukoma Nyasha Chimbwanda. Tikufarire Mukoma Muchiya wemutore nzvimbo yenyu. Hallelujah. Mushamisa Ishe Jesu Chitema zvangu o mandi babati o Baba munoshandisa Jesu Taidziwa nepinyanya
ndinosumudza maoko pamberi penyu. Handisi mutsvene asi ndinongozvidupukisa pamberi penyu Jehovah. Ndichiti let the atmosphere be conducive for the move of the Holy Spirit. Mbiri ndeyenyu haisi yavanhu mutsvene. Zarurewo mwoyo yedu patakunzwa shoko riri kubva kwamuri. Inini mongondishandisawo semudziyo wenyu wakakodzera mutsvene. Ishe ndiri kunamata kuti pachanzwa irori shoko, let the greatness manifest upon Faith Alive Youth. Muri Mwari womunana, muri Mwari akatendeka. Thank you Lord. Ngatipei chipo chekuombera kuna Mwari. Chiomberera praise and worship. Thank you. Amen. Hallelujah. Mangwanana ano handisi kutora nguva yakawanda ndiri pano. Asi uda kungoti ungodza munhu ari pasaidi pako kuti zvikuda kuitika panapa zvikasaitika pane zvichaitika. Saka amen. Saka musoro weshoko wangu ndiri under theme scripture yedu inoti possessing your territory. Ndapa musoro weshoko wekuti supernatural shift. Amen. Shoko redu tichariwana kubva kuna 1 Kings chapter 3 verse 16 to 21. Ndichaverenga. Chatangisa kuverenga. Now the two prostitutes came to the king and stood before him. One of them said, "Pardon me, my lord. This woman and I live in the same house, and I had a baby while she was there with me. The third day after my child was born, this woman also had a baby. We were alone. There was no one in the house but the two of us. During the night, this woman's son died because she laid on him." But verse 20 and 21. So 20, so she got up in the middle of the night and took up my son from my side while your servant was asleep. She put him by his breast and put her dead son by my breast. 21. The next morning I got up to nurse my son, and he was dead. But when I looked at him closely in the morning light, I saw that it wasn't the son I had born. Amen. Saka ndakandiruta musoro weshoko wangu ngochiti supernatural shift. Mungangonetsekana kuti zvinomborevei. Ndingangoti it is the significant and often transformative change that goes beyond the natural realm and is produced by the divine intervention. Divine intervention is it is when God intervene in human affairs to change the situation. Pamwe pacho gore tichitanga munhu wesangane zvakashuwira zvaari kushuwira kuti zvitike mukati meupenyu hwake. Asi vamwe by now vatoneta nekupozisa materitory. Vamwe vanzwa munongonzwa matestimony ari kuya unopiwa zviro kuti Mwari wemba ino ari kutaura. Asi shoko rangu ranhasi rakanangana kune avo vasina kupozesa. Ndo shoko randauya naro nhasi. Ndichiti Mwari haana kukukanganwa, Mwari ari kukuzivai. Saka tiri kuti when God intervenes pane zvinoitika, hazvirambe zvakadaro. Tine zvinhu 4 zvandichangotsanangura zvinoitika kana Mwari apindira muupenyu hwako. Chekutanga panoita increase in faith. Zvichireva kuti kutenda kwako kana kwanga kuri kushoma, kana Mwari angokubata isa ruoko rwake pamusoro pako, zvinhu zvinotanga kutochinja. Atmosphere yakutochinja. Even church 2 notaura there will be a shift in mindset. Zviroti kana une mafungiro ako, unenge une mafungiro ako uchiti zvinhu zvangu zvikadai so ndikakwanisa kubatanidza apa neapa nemari yekubasa. But then kana Mwari wapindira, there will be a change. Kana wanga wakatarisira kuti salary yangu ichadai so, unopedzisira wane business wakutambirisa vanhu. Amen. Hallelujah. Kozoita yandakutsanangurai. And there will be a change in action. Ndichabva nangoibatanidza the release of power yakataurwa naBaba. Pane pamwe pandakambopfuura paitaurwa shoko.
So zvenzi namatira muvengi wako kuti ararame, kuti kana Mwari akukuropafadza, muvengi wako anoona kuti Mwari ndiMwari anoshamisa. So ndakasara ndiri concerned, ndikati pesa apa wanga wambonetsekana kuti muvengi afe zvinhu zvako zviite, but munhu ari kuti namatira muvengi wako ararame. So ndakanetsekana nazvo. Ndakazofara last Monday baba vachiti muvengi wako ngaaparare. Nekuti even kana achitsva ari kugehena anotongoona success yako. Saka shoko rangu riri kuti pari kuactivatewa power kuFaith Alive Youth. Vavengi vako ngavaone success yako vari kuhell. In the name of Jesus. Hallelujah. Ndingotaura kuti tiri munyaya yedu imwe cheteyo yavari kutadza kupozesa. Pamwe pacho we are having a monologue. Tichifunga kuti tiri kuita dialogue naMwari. Paunotaura Mwari haasi kupindura. Haisi nyaya kuti Mwari haasi kupindura, but it's because hausi kupa Mwari nzeve. Tikavhura kuna Job 33 verse 14. Job 33 verse 14. Amen. You know, for God does speak now one way, now another, though no one perceiveth it. 15. In a dream, in a vision of the night, when deep sleep falleth upon men, in slumberings of the bed, upon the bed. 16 then he openeth the ears of men and sealeth with instructions. Meaning kuti kana usati wapozesa, Mwari ari kutosila nzeve dzako with some instructions. Kuti kana wanga uri kubuda mudestiny, Mwari ari kuedza kuti dzoka munzira, ndinewe ndiri kukunzwa. 17 that he may withdraw men from his purpose and hide pride from men. Saka tingoti dai tazvidupukisa kuti titendere kutaura kwaMwari. Let's have a dialogue with the Holy Spirit kuti tinzwe kuti Mwari vari kudei mushoko redu. Amen. Ndikadzokera pa 20 paya pandataura, and so she got up in the morning. She got up in the middle of the night, sorry. And he took my son from my side while I, your servant, was asleep. She put him by her breast and put a dead son by my breast. Sira kuti ninya ignorance, ninya kurelaxa. Destiny inotorwa wakarara. Destiny inotorwa wakarelaxa. Panonzi ma prayers Thursday. Vanoyanwa shoma shoma. But kana vanhu vakuda kunamatirwa, vari kuchemera instant healing. Asa hatisi kuita consistent seeking of the Lord. Amen. Dai taramba tiri kutsvaga Mwari, dai taramba tiri kutsvaga Mwari kuti vatiitire zvakanaka. Amen. And then pa 21 yavati, the next morning I got up to nurse my son and he was dead. But when I looked at him closely in the morning light, I saw that it wasn't the son I had born. So when it's too late, paunotanga kunetsikana kuti by this time why ndisati ndarorwa? By this time why ndiri kutry this and this asa zvisuruita? Inyaya kuti hapana morning light mu life yako. So dai tanamata kuna Mwari vatiratidza morning light. May the morning light shine upon our face so that our eyes will be open. Amen. A destiny, you know, paunozvarwa naMwari anzi munhu wese akatopiwa simba. Simba rekutonga, simba rekuzadzisa purpose yaMwari. So dakupa illustration ye tine ma products anonzi ma DIY. Mainly ano import kwa kubva kunze. Ngangopa example ye camera stand. You know, kana ichiuya munomo kwa ichibva kushop kwa yakatengwa haibve yakadai. Inobva iri in pieces. So as your life ndo zvakangofananawo neupenyu hwako. Destiny inenge iri uko. Munhu ucharorana naye ari uko. Business rako riri uko. So kuti ubatanidze this stand, you need a manual book. Kana usina manual book haubatanidze this stand, unoona kubatanidza asi unobatanidza zvisirizvo. So as our life, kuavoida kuti usarore munhu asiriye, you need a manual book. Kuti uwane business rako, you need a manual book. Amen. Tukunamata kuti dai Mwari vatisanganisa nezvinhu zvedu chaizvo panguva yakafanira. Mwari ndiMwari womunana, ndiMwari akatendeka. Dai aramba ari kutizarurira tinzvere shoko rake. Tikavhura Hosea 4 verse 6 inobva yati, my people die because of the lack of knowledge.
nekuti hatizive kuti shoko iri ndo rinotiratidza bhizinesi rako, ndiro rinokudhonzera destiny yako yakabiwa, ndiro rinokudhonzera marriage yako. Hatina chatiri kuita, tiri kutsvaga healing kung'anga. Amen. Hallelujah. Saka ndichipedzesa shoko rangu, zvandataura handisi kupedza nguva yakareba ndiri panapa. Kuna Genesis 12 verse 1 to 3 is a verse inondiitira zvakanaka. Inotsanangura nezve covenant yaAbraham yaakaita naMwari. So Abraham achiita covenant naMwari, akavimbiswa kuti kunyange zviome sei ndichange ndinewe, ndichakupa nyika ndoida, ndichakupa marudzi namarudzi ndokuita baba vemarudzi. Mwari vakamuvimbisa zve vakati anorwa neni anenge arwa neni, anorwa newe arwa neni, achakuropafadza ndichamuropafadza. Saka naizvozvo ndo shoko rangu randiri kuuya naro pamberi paMwari, ndichiti mayuthi ose asati apozesa, we have our father baba chiyangwa, ndiri kungonamata muzita neropa raJesu kuti the covenant that he has made with God, kuti Mwari dai marangarira vana veFaith Alive, activate the power in them, activate simba riri mavari ritange kushanda mukati meinoimba. Ndo covenant yandiri kutaura mukati meinoimba mutsene wemasimba ose. Ndiri kuti vasina kuroorwa ngavaroorwe nezita raJesu. Vari kutsvaga mabasa, vane mabhizinesi akabiwa newakaipa ngaadzoke nezita raJesu. Muri Mwari womunana, muri Mwari akatendeka. Amen. Ndivhurire Exodus 2 verse 24. Hallelujah. So hanzi vana veIsraeri pavakazoenda muunapwa so many years kumberi, after 400 and something years, vanga under Moses, vanga under Joseph. So vakatanga kushungurudzwa, and then vakatanga kuremember kuti ko ndiye Mwari waitaura here kuti ndiye Mwari achangainesu, ndiye Mwari waitaura here kuti Mwari achatinunura. Asi Joseph nenyaya yekuti aitaura naMwari, he understood the assignment, kuti kunyange Mwari vakavimbisa kuti kunyange zviome sei akavimbisa kuti achamira nesu, kunyange zviome sei akavimbisa kuti achatinunura muunapwa. So shoko redu riri kuti hanzi God heard their groaning and he remembered his covenant with Abraham, with Isaac and with Jacob. So ndiri kuti patiri kuchema zvese zvatiri kuchemera kuna Mwari, Mwari ngaazadzise zvatinochemera zvose, Mwari ngaazadzise zvose zvatiri kuchemera, nekuti Mwari paanonzwa kesi yedu haarambe akanyarara. Inopa 25 shoko rinobva rati hanzi, so when God looked on the Israelites and he was concerned about it. So munoziva kana Mwari munoziva kana mwana nababa vake vakarohwa vachitamba kumaraini, baba vacho vakazvinzwa, munoziva zvavanoita. Hazvingonzi warohwa zvotopera zvakadaro, vanotoedza zvavanoita kuti mwana wavo adzorerwe zvaaitwa. So ndo zvatiri kutaurirwa naMwari wedu kuti Mwari paari kutarisa kuchema kwedu kwose, Mwari paari kunzwa kuchema kwedu, is going to be concerned and our life is going to be never the same. Dai upenyu hwedu washandurwa neiro shoko mutsene. Muri Mwari womunana, Mwari aramba ari kuchinja upenyu hwedu, Mwari aramba ari kutirwira mutsene wemasimba ose. Handinongoti neirori Mwari atiropafadze muzita neropa raJesu. Hallelujah, hallelujah. Tifarire mkomanyasho wachitora nzvimbo yawo. And we want instant healing without consistent seeking of the Lord. Chirungu. That's powerful. Amen. Powerful, powerful. We're now going on to our second speaker, our last speaker for the day. Youth Tisare after service. Side note. We're going on to our second speaker of the day, none other than Sister Loveness. Where I'm told to boy you. Hallelujah. Vari kufara hallelujah. Ndinoda kutenda Mwari kunyangwe nekumirawo pano. Ndiri kutya. Pandakatumirwa message naMai Rusike, ndakati ndaiva ndiri kubasa, ndakati asi ndakanganisa kuona here
koinga ndinoimba one kupraise and worship ndobva ndadzokorodza tikanzi tinoda kukuisa paprogram as our second preacher. Ndakambovati, will I be able to do it? Kumberi ndobva ndati, it's okay, I will prepare. Hallelujah. Ndoda kuti ungokwazisa ari paside newe ungoti God loves you. Amen. Ndoda kuti tisvike patinogamuchira iye watavinga pano nhasi, the Lion of Judah. Ngatimugamuchirei nezita raJesu. Hallelujah. Ndoda kuti tigamuchire baba vedu namai in absentia, baba namai Chiangwa. Baba namai muri kwamuri ikoko tinokudai. Tinoda kuti tivagamuchire zvakasarudzika nemuzita raJesu. Hallelujah. Toda zvekukwazisa vice chairman vedu baba Manire naamai nedare ravanoshanda naro. Ngativakwazisei nezita raJesu. Hallelujah. Toda kukwazisa kunyangwe vafundisi vese vatinavo pakati pano. Tingavadomi nemazita zvambotaurwa na youth leader. But toda kukukwazisai vafundisi nezita raJesu. Hallelujah. Tigokwazisa ma elders edu, madikon nemadeaconess, tinokukwazisai nezita raJesu. Amen. Toda kungokwazisa, ndoda kukwazisa kunyangwewo youth pastor vedu, Pastor Mazara na baba, tinokufarirai nezita raJesu. Hallelujah. Ndoda zvekukwazisa kunyangwe youth leader yangu na mai baba na mai Rusike, kunyangwe nedare ravanoshanda naro. Ngativakwazisei nezita raJesu. Hallelujah. Youth iyo yapiwa mukana nhasi na baba, toda kungokukwazisai nezita raJesu. Hallelujah. Sunday school yedu hatikukanganwei, tinokukwazisai nezita raJesu. Online church tinemi, tinokukwazisai. We love you. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai mangwanani ano. Tinokutendai nekuti muri mutsvene. Ndauya pamberi penyu Mwari. Ndingori mudziyo wamaisa. Speak through my voice masikata ano Mwari. Ndinokutendai nezita raJesu. Amen. Inini ndangouya pano nhasi, handina hangu nguva yakawanda. Asi pandakanzi ndinozoparidza, ndakati Mwari, handisati ndamboparidza. Saka ndichataura kuti kudii. Mwari pane zvavakangondipa. It's just a reminder kune vana vaMwari kuti Mwari wedu ndiMwari anogona. Pane patinonzwa kuremerwa, pane patinonzwa we are stuck, tichishaya kuti toita sei. Asi Mwari ndiMwari vakanaka. Mwari ndiMwari vanogona. Hallelujah. Tinosvika pekuti unobvunza Mwari kuti nhai Mwari, saka mati ndoita sei? Asi Mwari ndiMwari vanogona. Ndoda kuti ndiverenge pana Ephesians chapter 3 verse 20. Inoti iyo, now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Neshona rinoti, zvino iye une simba rokuita zvikuru kwazvo, zvinopfuura zvose zvatinokumbira kana zvatinofunga, nesimba rinobata mukati medu. The power that worketh in us is the Holy Spirit. Masikata anodei Mwari vatibatsira. Tagona kutenda, tagona kuona kunyangwe kugona kwa Mwari muupenyu hwedu. Ndapawo musoro weshoko wangu unoti God is able. Mwari vanogona. Tinoona kugona kwa Mwari pane zvakawasiyana siyana. Ndatorawo muBhaibheri kunyangwe kuna Daniel chapter 3 verse 17. Tinoona Shadrach, Meshach na Abednego. Vakaiswa mugomba remumoto. Asi pane zvavanga vanzi vaite zvavakaramba kuita. Baba vanogara vachitaura kuti kurwirwa kana kusarwirwa, Mwari vanoramba vari Mwari. We will keep trusting in God no matter the situation. Inotaura iyo Daniel vanoti, if it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fierce furnace
and he will deliver us out of thine hand, O king. Pa 18 pacho inoti, but if not, hanzi chero vakasatirwira Mwari, be it known unto thee, O king, that we will not serve thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. Tinosvika pekuti tinonzi ngatiitei zvakati, toti Mwari asi hamuna kundirwira, inini ndaakuita zvangu. But ivo vakati chero mukasatirwira Mwari, vakasatirwira, hatisi kuzonamata mufananidzo. Tinoramba tichitrusta muna Mwari, tinoramba tichikudza Mwari nekuti Mwari wedu vanogona. Amen. Tinoona zvakare futi kunyangwe mushoko raMwari, Sara paakaudzwa kuti uchaita mwana kunyangwe munguva yake yekuchembera, yekukura, akaseka. Genesis chapter 18 verse 14 inobva yati, is anything too hard for the Lord? And that question still stands even up to today. Iyo nasi muzuva ranhasi. Is anything too hard for God? And the answer is no. The God is able to heal. Mwari vanotiporesa. Kungave kuporesa kuri physical, kungave kuporesa kuri emotional, but God is able to heal. He's able to restore. Kunyangwe kuna Joe vakati ndichadzorera zvese zvakadyiwa negwatakwati. He's a God who's able to save us. Patinosvika patinoti apa ndopfuura sei, Mwari vanotiseva. Hallelujah. Tinezve kunyangwe patinoona the ability of God. Pana Romans chapter 4 verse 21. It talks about Abraham. It says that he was fully persuaded that what God had promised, he was able also to perform. Abraham trusted in God because he knew God does not lie and God never fails. Hama dzangu ndauya kuzorimainda mumwe munhu masikati ano kuti he will never fail you. He will never leave you. He will never forsake you. Whatever situation that you are in, Mwari vanoramba vari Mwari. Hallelujah. Ndoda kuti ndimbotaura testimony yekugona kwaMwari muupenyu hwangu. 2019 muna December ndakarwara. Kana uchinzwa zvichitaurwa nevamwe kuti munhu ari kurwara, handi munobvunza kuti ari kurwara nei, zvinonzi hatisi kuziva, asi ari kurwara. Ndakasvika ipapo ndainzwa kurwadziwa mudumbu, ndaitadza kana kufamba kana kuti ndoita sei. Ndakaitwa masikani, ndikaitwa matesti ese, hapana. Unosvika pakuti iwewo ndioda kuudza chiremba kuti vakurape sei. I remember one day ndakaenda kwa doctor ndikati, chiremba, madii kungondiisawo kana padrip, kana kungondibayawo diclofenac pain killer nekuti zvandiri kunzwa hapana. Pane pekuti unotsanangurira munhu pain yaunayo haazvinzwe because haasiri ari kuinzwa. Anotraya kusympathize newe but haanyatsokunzwisisa zvauri kunzwa. Ndakadaro ndobva ndarwara. But there was something chandaita chekuti chero neniyo ndega ndaiti Mwari, ndainzwa rimwe simba, handina kuda kuudza vanhu kuti ndiri kurwara kuti vandinzwire tsitsi kana kuti vagoya vachindiona. Ndaiti every day 12 midnight ndaiseta alarm. Ndaizviudza kuti nekurwadziwa ikoko I would struggle, but ndaiti pamubhedha handisi kunamatira pamubhedha. Hallelujah. Ndaimuka pamubhedha ndopfugama ndonamata, ndopfugama ndonamata. Saka one day sister yangu tinopinda naye kuchurch, but she's in New Zealand, she's a deaconess. Akati ndakangomuudza ndikati but handisi kunyatsonzwa musha. Ndobva ati chii, ndobva ndamutsanangurira iye ndinesi. Ndobva ati regai ndiuye ndikuonei. Ndobva auya ndobva andiona. Musi uyoyo kana ndichitaura kuti Mwari vanogona, inini Mwari ndakavaona vachindigonera muupenyu hwangu. Ndakanga ndichirwadziwa kuti ndigare pamubhedha, saka paakauya takagara pasi, ndakazembera pamubhedha, ndakagara pacarpet. Ndakatanga kumuti ndiri kunzwa kutsva. Ndobva ndabvisa hembe dzese.
Saka ndakanga ndakarara ndakaisa musoro wangu pamakumbo ake. She was just singing, praising God. The power of praise. Ndichinzwa kutsva kudaro. Ndakatanga kunzwa mweya wangu uchipera. Mweya wangu uchienda, mweya wangu uchienda. And I think for some time wakaenda, I don't know for how long. Iye akazondiudza. She was strong. Haana kupanika. Akazondiudza papaya kuti ndaitoona maziso enyu manesi vanoziva achipindurudzika zvekuti munhu haakuyenda. But pane zvakazongoitika. Ndakarutsa pamakumbo ake. Ndakaita kunge munhu ari kuvhunduka kuti ko ndanga ndamboenda kupi. Ndikatanga kunzwa mweya wangu uchidzoka, mweya wangu uchidzoka. Munoziva here kuti Mwari uri in that situation. The Holy Spirit sends someone anoona situation yako, anokunamatira nesituation yako chero usina kumuudza. Ndina mbuya vangu futi zvakare vanopinda kuBethel kubhindura. Handina kumbovaudza kuti ndiri kurwara. Vakandifonera vakati, muzaya wangu, ndakurota nhasi ndinewe. But ndakurota kudaro wanga wakapfeka gauni remuchato. Tichita kunge tiri kukwira gomo. Pachichandishamisa ndechekuti pane miseve yanga ichibva kubva kwese yanga ichida kukubaya. Asi haina kukwanisa kukubaya. And we managed kuramba tichikwira gomo tikasvika pamusoro pegomo tikaona mvura yakachena. Handina kutombovaudza kuti aiwa ndiri kurwara kana kuti sei. Ndakangoti Mwari ngavakudzwe. Ivo vadaro vakazondiudza vakati ndakaenda kugomo, vaenda kugomo, vakadzoka, pavakadzoka kugomo vakanditi, muzukuru wangu, kana ndakambokunamatira muupenyu hwangu, nhasi ndakunamatira. You shall testify. I don't know what you are going to testify, but you shall testify. Ndakangoti Mwari kudzwai. Anyway, ndichienda kumberi nenyaya yangu. Vadaro yanga iri Saturday. Musi weTuesday ndanga ndine imwe shamwari yangu yanga yabva kuAustralia. Nobva yauya ichindiona. Saka ndichitotsanangura, ndakaenda ndichinoona mai vake ndichitsanangura. Kurwara kwandaiita ndakazoziva later, but kurwara kwandaiita ndaimonyana matumbu, ndaibleeda internally, but ropa iranga risingabude raiklota ririmo. So I was pale. Ndanga ndaluza weight because kudya kwainetsa. Saka takaenda ndobva ndangoti ngatimboendei paSebaben apa. Ndimbonoonekwa kuti ndimboona kuti chii pamwe vangaonawo. And zveshuwa that was the day. Takaenda kuSebaben, ndobva handidriver tikaenda kuSebaben, ndobva tasvika. Ndobva ndatakura masikana angu aya zvese zvanga zvamboita, izvo zvanga zvanzi hapana chatiri kuona. Takasvika chiremba anga varipo, ndobva ndatovatsanangurira, ndobva vati it's okay zvakanaka. Masikani zveshuwa hapana chiri kuratidza. But I would want you to have another scan. Kuti tione kuti hapana here zvatingaona. Vadikani, kuna Mwari ari kudenga. Kuna Mwari ari kudenga anogona. Ndakasvika ndobva vati chiendai kunoitwa masikani, ndobva ndaenda neshamwari yangu paya. Tasvika kumasikani, sonographer ndobva ati you need to drink water kuti blood rako riite kuti tinyatsokukwanisa kuona zvatiroda kuona since muri mudumbu pari paabdomen. Saka tiri kunwa mvura, zvangu ndiri kumwa mvura ndikutaura neshamwari yangu. There is something that happened. Mwari vanenge vachitoziva vachitogadzira. Pane zvaaiona pafoni pangu, saka airamba achiti foni ikaloka, obva ati ndipe password. Ndobva ndangomuti iwe password yangu ndeiyi. Handina kuziva kuti ndiri kumupa password kuti achazenga achida kubata vamwe vanhu kuti kunoku kwaita emergency. Ndobva ndamupa password yangu. Saka pakauya sonographer anoita zvemasikani achiti are you ready? Ndikati ready. So she asked kuti ndokwanisa here kupinda naye. Ndobva vati it's okay. Akapinda neni imomo. Apinda neni imomo. Ndakaiswa gel iye vakamboitwa masikani vanoziya, ndobva ndaiswa gel. Chinhu chinoitisa sikani hachirwadzi. Asi handigone kutsanangura pain yandakanzwa. Akati achitanga kuita scan, ndakascreama. Pain yandisati ndambonzwa upenyu hwangu ndikashaya kuti chii. She asked me kuti chii, handina. Iye at the same time, pane zvaaiona zvaimuvhiringidza. Ibasa rake but aishamisika. Akatanga kundibvunza kuti ko apa pari kuita sei? Apa pari kuita sei? But ndanga ndakutotadza kutaura nenyaya yepain. Akashedza chiremba. Akati chiremba, chimboyei munditarisirawo zvandiri kuona apa.
chiremba vakati but ndo basa renyu imi mungatadza kuona here. Chiremba vakauya, but the rest I don't know what happened because I then collapsed. Ndakazongomuka hembe yangu yatota, ndikamuka ndakangounganirwa nemachiremba nemanesi patoone stretcher bed. Ndakaiswa pa stretcher bed. Hama dzangu Mwari vanogona. Ndaiswa pa stretcher bed ndakaenda kunopinzwa mune imwe room. Ndapinzwa mune imwe room vakanga vashedza surgeon, vashedza anesthetic wekutorarisa. Zvikabva zvanzi theater ngaite rate izvezvi. Izvezvi ukaenda kwa chiremba usina mari, unongodzokera hako kumba usina umborapwa. Kana kuti chiremba vangokuudzawo kungoti chimbonwa kana paracetamol inozikanwa nemunhu wese, pamwe zvinogona kukuitira havakutaurire kana usina mari. Asi ndakaona Mwari musi uyoyo. Chiremba ivavo, shamwari yangu kuuya zvatoitika, handiti password aanayo, akatanga kufonera vanhu kuti kunondo zvaitika kuna Loveness. Chiremba vakauya vakati, we need to save life. Handisi kuda kunzwa munhu achataura nezvemari. Zvemari zvichataurwa later. We need to save life. Zvekuti hapana kana iye asingagone kusaina consent, musainirei we need to save life. Izvezvi ropa rinoshaikwa. Unonzi ropa rako reblood group A riri kudiwa, wakatorimirira but rinoshaikwa, kana kuti mari inoshaikwa. Asi rangu harina kushaikwa. Pakaenda munhu akanotora ropa iroro rikauya, nekuti kutheater kuti ndiende ndisina ropa zvaiva zvisingagone. Sister vekulab vepaSebaben kwaidiwa mafluids. Vakati torai zvenyu mafluids aya on my account. Chero akazotadza hake kubhadhara, it's okay. Mafluids akauya, ndikaenda kutheater. Amen, vanhu vaMwari. The operation was successful. Pandodati ndikuudzei chimwe chinhu chandakabvunzwa nachiremba after operation yapera. Vakanditi Loveness, unoenda kuchechi here? Mapabata. Havana kuti unonamata. Unoenda kuchechi here? Waenda kuchechi, unoenda kuchechi. Saka taenda kuchechi, uchienda kuchechi ikoko. Zvinoreva kuti Mwari wepano ndiMwari akatendeka. Mwari wepano ndiMwari anogona. Ndangoti nditaure kunyangwe this testimony kuti ndingorimbainda mumwe munhu kuti God is able to do everything. No matter the situation that you are in, God is able. No matter kuti wakamira papi, ndati Mwari vanogona. As we are possessing our territories today, unoziva here kuti kuuya pano kwawaita watopossessa territory. Nekuti kune mumwe asina kukwanisirwa kuuya pano, kune mumwe asina kukwanisirwa kuti atomboti amen yauri kuita amen. Kune mumwe izvezvi ari kutotora last breath. Saka ndinongoti as we are possessing our territories, let's keep trusting in God. Let's just remember that there is a God in heaven. Let's just remember kuti there is a God who heals. Let's just remember kuti kuna Mwari asingatinyadzise, kuna Mwari anotigonera kunyangwe pazvinhu zvose. Mwari, let's not focus on our situations, but let's focus on how big our God is. Ndinongoti Mwari ngaatirambe achitigonera. Mwari ngaarambe achitiitira zvakanaka. Kunyangwe patinoremerwa, Mwari vanoti reminder kuti pazvinhu zvese zvatinoita havanyebi Mwari. Ende kunyangwe kuna Corinthians chapter 12 verse 9 inotaura kuti his strength is made perfect in our weakness. Kunyangwe patinosvika pakugumirwa, patinonzwa kuti zvarema, ngatingoremembai kuti Mwari ndiMwari vakatendeka. Ngatingoremembai kuti God is able. God is able to change our situations. God is able to make it happen, to possess our territories. Tine territories kunyangwe akasiyana siyana tinoda kupossessa, but patinonzwa zvematerritories sometimes tinofunga kuti it's all about money. It's not all about money. Une kunyangwe zvawakadaidzirwa naMwari, kunyangwe zvekuita mukati meimba yaMwari, it's possessing a territory. Uri asha kudaro, Mwari vanoita kuti upossesse materitory.
unyange uri praise and worship uchiita zvepraise and worship Mwari vanoita kuti upozese materitory uchiita zvehost deco Mwari vanoita kuti upozese territory yako uchiita kunyangwe zvemedia Mwari vanoita kuti upozese territory yako ndoda kungotenda Mwari kunyangwe nenguva ino yatiri masikati ano kuti let's just remember kuti God is able in every situation Mwari vakatendeka Mwari vanogona ndinokutendai nekuti muri Mwari ndinokutendai kunyangwe kuna Deuteronomy tinoudzwa kuti be strong and of good courage do not fear do not be afraid of them because of your God. He's the one who goes with you. He will not leave you nor forsake you. Ndinongoti neiwawa Mwari vatiitire zvakanaka. Mwari wedu ndi Mwari vanogona. Hallelujah. Amen. Ndoda kudzorera nguva ino kuna Vice Chairman Baba Manire. Thank you. Tingasumuka chose mangwanani ano praise and worship svikai kuno mberi kana mateerera mapreachers mairi there was a line yanga ichitaura zvehealing kurapa kwaMwari kugona kurapa kwaMwari kugona kurapa kwaMwari Pastor Mpranga mukaona nematestimony aitwa panapa anga ine kurapa kwaMwari kurapa kwaMwari. So there is something that God is saying today about his healing. Vana vaMwari havangarwari ivo Mwari vari murapi. Ndiani ndimai nyama kana ndimai pasi vanogona murapi pane kamwe kambo kanonzi murapi. Yes, murapi. Toda kuti kana taimba kambo ikako whoever ane kurwara mumuviri wake, today we want to make a declaration. We want to draw a line, a demarcation line kuti chirwere apa hauchafuri. Hati draw away a line in the sand kuti apa hauchafure. Today vanorwara ngavapore. Baba Rusike, the preachers and the chairpersons, hanzi na Baba Chiangwa, pray for people until they are healed. Saka toita saizvozvo. All right, let's sing it. Vice Ray apa media. Murapia. Sing it from your heart. Sing, believe in it. Chiremba we. Wauya pasipano. Ipo pasipa. Kurapa moyo yese. Iyo moyo ye. Sitarakanaka. Rakana.
Everyone begin to pray against sickness and disease. Toda uchikereke faith alive titange kunamata. Pamusoro pezvirwere zvose. Sikomborero zvake Jesu. Elders nemapastors vanowanya elders and deacons atiuye vanhu vawanda. It's okay. Can the church be praying? Church ngatinamate. Murapi Jehovah. Tinonamata zvirwere kubva zvekumusoro, zvirwere zvinobata misoro, zvirwere zvinobata misoro, zvirwere zvemaziso, zvirwere zvemhino, zvirwere zvepahuro, zvirwere zvemumachesi, zvirwere zvemumatumbu, zvirwere zvemusana, spinal cord, zvirwere zvinobata makumbo, nezita raJesu waNazareta. Alabaya satete katemakayanda rebosa. Ushers help us, please. Ushers help us. Tete baya kateri manderia mosoto kateri tete. Zeta baya kateri mayanda. Everyone is getting healed. Everyone is getting healed. Everyone is getting healed. Ye karia chama ya kateria mosateka. Yende rete bayaka. Siraba wakude. Upon this church, full deliverance upon this church, full healing, restoration of health, restoration of channel, restoration of channel, yes, everyone is getting healed. Everyone is getting healed. Everyone is getting healed. Kurapwa nekuporeswa chingwa chevana vaMwari. Kurapwa nekuporeswa chingwa chevana vaMwari. Kurapwa nekuporeswa chingwa chevana vaMwari. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Vangeri mamparidzi ngatiite basa. Let's help each other. Let's help each other. You are called to. Seketeri kete makayandere bosete. Mwari mwari wenyasha. Hakuna kauya achirwara kwamuri akadzokera achirwara. Wese anamatirwa ngadzokere apora. In the mighty name of Jesus. Healing power from the throne of grace. Healing power from the throne of grace. Kedara sota kade. Andori kodoba. Kona mata Mwari unorapa, Mwari unoporesa. Zvirwere zvemuropa.
Zvinofamba muropa. The blood of Jesus to move in every vein, every artery. The blood of Jesus to move in every vein, every artery. Chirwere chese chinofamba muropa. Cheshuga, cheBP. Whatever sickness and disease that moves in the blood. Tinotaura ropa raJesu rifambe mutsinga richigeza richishamba. Rinonge magerms, mabacteria nemaviruses. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Murabi Jehovah, Murabi Jehovah, Murabi Jehovah. Yes, Shakamayanda, Ritobaya. Murimari, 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 Murimari. Te Mayande, Rebo Sakateria. Itakuda kwatse. Ela Rasada Baya Kamayanda. Zita, Zita. Jesus for healing. Thank you, Lord Jesus, for healing. You, your people. You, your children. You, your church. Poresai vana venyu, poresai kereke yenyu, poresai vana venyu. Kuporeswa chingwa chevana vaMwari. Kuporeswa chingwa chevana vaMwari. Just believe it with me. Healing is bread for the children of God. Kele deba yakatama yakade. Teteba yasoko deba yamandere kedeba yasadeba. Teteria mandori kodeba yasodeba. Healing chingwa chevana vaMwari. Eka. Kurapwa chingwa chevana vaMwari. Dinoti zvirwere zvinofamba muropa. Zvinofamba muropa. Ndiri kutaura the blood of Jesus. Garifambe mutsinga idzodzo, every vein, every artery, the blood of Jesus. Garifambe rinonge magerms, mabacteria, maviruses. Yes, today in the mighty name of Jesus, not by power nor by might, but by the power of Takabayakate, Veramosadekatebaya. Speak in the heavenly language. Tirikutaura kupora nhasi. Hatidi vanoramba vachira uya vachizokera vachirwara. It's a healing service. Tekabayasa tamakaye. Ritomosakateria mayandarabasa. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Mayakateria mayandorobosa. Kubakumusoro from the crown of their heads to the sole of their feet. Zirwere zvemisoro zvese. Whatever name you are called. Chero uchinzi migraine headache. Maskati anotiri kuti enda regedza muranda waMwari. Zvirwere zvemutsipa. Whatever your name. Zvirwere zvemuchifuva, zvemuchest. My internal organs are muchest. My internal organs are abdomen, mumatumbu. My kidneys, liver. Kabaya. Turukutaura kuti ngazvipuwe full health, full health, full health, full health. Full health. Dati vanorwara nezvirwere zvespinal cord zvemisana. Misana ngaibatwe iko zvino, ngaibatwe iko zvino. Kaya mandera vosadeka. Misana ngaibatwe vanorwara nemakumbo. Makumbo ngabatwe. Zekaba yakaterika mayandara vasa. Generate heat. Satan chasingagoni kuita with this stand heat. Let us generate heat. Kamanda rakade yakata mandorobosa. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Lord. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Just check out yakatendoka ere munhu iye babarusike. In the mighty name of Jesus. Check out yakatendoka ere.
That's fine. It's a special case. Takamira kudaro. Roda tiwirirane nemuranda waMwari Bishop Guchutu achinamata. Toda chidhindo kuti wese anamatirwa nhasi. Zvirwere ngazvidonhere pasi. Vana vaMwari hadzizi ndonda mani. Hadzizi ndonda vana vaMwari. Vana vaMwari hadzizi ndonda. Ndodai zvinotaurwa naMozisi. Mune Bhaibheri renyere papombai kacho 33 Deuteronomy 33 verse 26 ndongodai kuti verenga first part mungonzwa. Hanzi Jehovha anokurumidza kuuya kuzobatsira. Hanzi akatsika matenga nemakore. Hatisi kutaura Mwari wokutamba naye. Maiwana imune shona here 33 pa 26 shona ichi iwe Jeshuruni hakuna wakafanana na Mwari pakudi iye unotsvaka denga anoita sei denga anotsika unotasva chitangai vanhu vabati ndoda kuti vanhu vazive the God they worship and serve. Hazi Mwari wokuti anoanzaniswa nekamuroi kanga kuvhundutsa. Tangai mai pasi. Iwe Jeshuruni hakuna wakafanana na Mwari. Hakuna akaita saMwari wauri kunamata uyu. Iye unotasva denga kuti akubatsire. Anotasva denga kuti akubatsire. Napamusoro pamakore neukuru hwake. Chiregai zvenyu nepamusoro pamakore neukuru hwake. Baba Muzilikazi kana akuuya Jesu uyu kuzokubatsira ivo Mwari ava. Muri kunzwa here kana vakuuya emergency. Saka ndoda kuti hapana chirwere chofanira kupukunyuka ngachidonhere pasi. Why do you want to carry that sickness back home? Hati mudzei maoko as a sign of surrendering to God. Muranda waMwari vanamati. Reverend Guchutu. Tenzi makatendeka. Emi Jehovha munogara nokusingaperi. Yes Lord. Tinotenderana neshoko renyu Mwari. Kuti kana makuuya zviro kwazvo munotasva denga. Yes Lord. Nokutsika makore kuti mukasike kuti mubatsire kereke yenyu nevaranda venyu. Yes. Saka masikati ano baba tiri kunamata nokuti tiri kunzwa uvemba hwenyu kuti huri pano muri pakati pedu Mwari. Hamuna kutisiya tiri toga. Jehovha wangu naishe wangu mumwe nemumwe aturikwa ruoko panguva dzemasikati ano baba. Ngasangane nesimba renyu, ngasangane nesimba renyu. Zvirwere ngazvitsakatike, zvirwere ngazvidonhere pasi, zvirwere ngazviparadzwe nezita raJesu. Ndine mavanga Kristu Jesu taporeswa, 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 taporeswa. Taporeswa baba, taporeswa Jehovha, taporeswa panguva naino. Ndimi Jehovha murapi wedu, ndimi Jehovha watadana kwaari, ndimi Jehovha watinotenda kwaari, ndimi Jehovha muri pakati pedu, ndimi Jehovha watadaidza nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Hakuna chirwere chinopikisana neshoko renyu Mwari, hakuna chirwere chinomira pamunenge basimuka imi Mwari, pamunenge bauya imi Mwari. Uvembo hwenyu kana huri pakati pedu, zvirwere zvose zvinosarenda baba, zvirwere zvinoparara. Zvirwere hazvimiri, zvirwere zvinodonhera pasi, zvirwere zvinopfugama, zvirwere zvinotiza nezita raJesu, zvinotiza, zvinotiza pakati pedu, zvinotiza mudzimba dzedu, zvinotiza Ishe Masimba Ose patinenge takarara, zvinotiza patinofamba, zvinotiza mumhuri dzedu, zvinotiza patinotaura nepanoparidzwa. Zvirwere hazvimiri nezita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu. Gamuchitsai baba, gamuchitsai Mwari, vasati vapora, ngavagamuchire kupora kwavo, ngavagamuchire kupora kwavo, ngavagamuchire kupora kwavo nezita raJesu. Shoko renyu ndiro zvokwadi, shoko renyu
rakafanana nemvura Tete bajase. nedova zvamunoti kana matuma mweya hazvidzokeri kwamuri zvisina kuzadzisa vakarituma shoko renyu Mwari rikatiporesa Mazvita Jesu. rauya shoko renyu Mwari vanhu venyu ngavapore vanhu venyu ngavasunungurwe vanhu venyu ngavanatswe Yes. ngavakamchidzwe utano My name of nezita rajesu Thank you, nezita Lord. rajesu Thank you, Lord Jesus. mazita varabashataraba Mazita Jesu Kristu. Mazita ratabashatiarababa maita okururama. romashamoria tamasha rokotorobashatiarabata Hallelujah. alabashita. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. tingape clap offering yekutenda kuti tagamuchira healing here. Even healing yebusiness chaiyo inogamuchirwa. Healing yevana vasipo chaiyo inogamuchirwa. Healing yekupurazi chaiko kune mombe inogamuchirwa. Hakuna mombe dzako dzofanira kuti kukaita foot and mouth inotangira mupurazi rako yopedza mombe dzako. Gamuchira healing paunosvika papurazi tsika kuti ndauya nehealing. Healing power. Healing power. In the mighty name of Jesus. Tishakamisa vamwe vese tigare pasi. Rambai makamira kuno vari mberi. Pane here auya kekutanga ari muno zuva ranhasi asati akunamata Mwari, asati agamuchira Jesu saishe namambo weupenyu hwake, asati akunamata Mwari. Ndione nekusumudza ruoko tinamate newe uve mumwe wedu. Aripo here asati ava kunamata Mwari, asati apa upenyu hwake kuna Mwari? Aripo here? Uripo here? Pana aripo here? Kekupedzisira aripo here asati akunamata Mwari? Thank you. Zviri kuratidza kuti tese takamuziva. Ngatipfuurire mberi, ngatitende. We may be seated. Ngatitende vari. Thank you. Thank you, President Worship. You may take your seats. Tifarire titende President Worship yedu. Zvitiitire zvakanaka. Pana itirwa zvakanakawo here neYouth Sunday. Wow. Koma testimony acho. Ini chandangoda ndechekuti matestimony nemessage yanga ichingotaura healing yakapfekana. Saka ndokutaura kunoita Mwari ikoko. Mwari anongokupai thread yekuti fambai makadai. Motonzwa kuti ndo zviri kuda Mwari. Saka Mwari vanga vachingotaura nyaya healing yakapfekana. So ngatingofarire vashumiri vedu. That's wonderful. That's wonderful. That's wonderful. Thank you so much. Thank you so much. What's deko yenyu? All right. Ngaigadzire ndichitaura mhanya yevasikana hani muri veyouth. Zvataura baba Rusike vachipa zviziviso next Sunday. Next Sunday. Imboti next Sunday. Aha. Pane vanoziva ndoda kungokupai kuti muzive type yezvandoda kukuudza. Pane anoziva Pastor Mufanochiya? Havasiwo vari kuuya. Ndati ndoda kuti mungoziva type yemunhu ari kuuya. Ndokuti handati munoziva Pastor Mufanochiya? Muvaziva ka? Ehe. Muri kuwana rimwe bhinya rese mugrupu iroro. Munotamba imi, munotamba imi. Munotamba. Ehe, saka don't miss next Sunday pano. Panenge chiye chakaherereka. Chenge chakachaya. Saka ngatidedze hama neshamwari. Invite a friend. Uya wakagadzirira kuzosangana na Mwari wako. Baba vadedzi munhu nje. Handimoziva ka? Ehe, baba vadedzi munhu nje. Vakati even ndiripo I'll be tired ndenda kagara pasi. Saka dzimwe dzesimbi dzavo but that one muchazomuona musi weSunday. Pane zvinenge zviripo zvakasimba. Ngatirambe tichinamatira baba. Ndakamirira Osideko. Musaite kunge muri kutora zvinhu kuSouth Africa zvekupa border.
ngatirambe tichinamatira baba kwatetiri kumapoka ese kumadepartments ese kwatetiri patinoungana whether ipractice session ngatipedzisirei neprayer tonamata nababa kumacell group ngatipedzisirei neprayer tonamata nekuda kwababa. Who's doing the talking? Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Mukandismailira munonditirawo zvakanaka. Amen. Yes, thank you so much. Tichitenda nemukana uno watapiwa se-host deck ye-YPU. Amen. Taitirwa zvakanaka. Baba vanotipa mukana wakanaka kudai and zvinotiitirawo zvakanaka. Amen. So we have stand in front of you to give a thanksgiving for those vakabvuma. Manzwa kuti vamwe kwanzi vakaudzwa vakati inini here but vakazobvuma ndochakakosha. Saka toda kuvatenda kuti aiwa vakabvuma kuti vashandiswe naJehovha. Amen. Saka pa morning service we had our preachers who the first speaker was Brother Marcus. Uyaiwo mutambire wechipo chedu. Ndovativhurira youth service yedu yanhasi. We thank you so much. Amen. Our second preacher in the morning service, our English service, it was Sister Maya Muzingwa. Thank you so much for the word. But in as much we are saying possessing your territory. Territory yacho yauri kufanira kupossessa, do you even know it? Saka hey, muvunzu uzozvipindura wega. Amen. And then for our second service, our first preacher was Brother Nyasha Chimbwanda. Irotazvinzwira tese kuti supernatural shift. Amen. And then our second speaker was our Sister Loveness. Thank you so much. Kwanzi, our God is able. Tichingobuda muno tichingoziva kuti our God is able. Amen. And then we have our MCs for the day. In the morning service, it was none other our treasurer, Babas Gaoke. Yes. Vanotitira zvakanaka. Amen. Panongotaura zvemari ndogozoti asi tina youth treasurer wedu maiziva. Techitaura ivava. Thank you so much for being the MC for the day. Receive our gift. Amen. And then for this second service, it was our youth leader. Amen. Okay. Paita Prophecy was the youth president. Amen. Yes. Our youth president, we are omugamchirewo chipo chedu. Amen. Okay. Takamira kudaro. And then we have our Pastor Manas. Amen. Vanotitira zvakanaka. Amen. Receive our gift, muno amwari. And then youth, we have our youth pastor, Pastor Mazara. Na baba. Vachingomira pese pavamira. Chavanotikurudzira. Youth ngatinambei tichinamata. Amen. Saka muchitiona takadai so minamato yatiri kuramba tichiisa. Amen. And then tobva tatenda pana baba na amai vanotiitira zvakanaka sevana vavo vanotipa mukana wokumira tichiitawo zvatinodzidziswa. Amen. Saka toda kuvatenda havapo but vanotoripo. Amen. Saka toda kutendawo baba for okay. Saka ndichakumbirawo kuti munogamuchidzawo mama Maimanire vachatitambidzira chipo chedu. Amen. Amen. Tichipedzisa pakutenda apa. Toda kutenda youth yese. You see, it was all colorful in the house. Amen. Youth praise, ichititira zvakanaka, ushering and nozati pane favor decoration ndo yatiri saka tongo inenge iri pamuromo ka saka ushering and security, we love you. Vasikana vemucheno nevakomana vacho tinokutendai. We have got our media team aiwa vari kumhanya kuti zvinhu zviendeke. We thank you
and we love you. Okay, all right. Kwanza officially. Baba sigauke. Simukayo mutore gift yedu. Gamuchirayo chipo chedu baba. Munotitira zvakanaka. Baba Rusike. Uyaiwo mugamuchirewo chipo chedu. Youth President. Murambe muchititirawo zvakanaka. Tinotenda nemukana uyu. Thank you so much, Baba. Ngativafarirei. Thank you so much. Pane vanga vachinamatirwa pane Arasa Kids mota. Handichadzisumudzi kuti tione kuti munhu wacho ari kudziziva here. Mune kids mota muruoko. Uyai ndichadzipa vesecurity vo kuvheta vachivhima ndiye munozviziva izvi. Movheta munhu wacho kuti mota yako ndepi, monotanga makiinura kuona kuti ndiyo here. Moona baba muparidzi chivhima kana tarisai makii enyu. Right. Vana baba nanamai tisati tapuhwa ngoni. Nhasi date ndiani? 28 kune zviya. Vanhu vaMwari ngatiitirei varanda vashe zvakanaka. Handiti ka ndangoti tiri nyama imwe kana mai manhire. Saka ngatiitirei amai vedu zvakanaka, tipe pakakora pakanyatsoti korei. Ndandichiona hangu vanga vakatoitirwa kune mamwe maprovinsi. Remember sitakamuvha date redu to September nekuda kwemaprogram akawanda. Ndakaona vamwe vakaitirwa, vamwe vaitengerwa mahonda Fit, vamwe vaitengerwa chii. Musafunge wandibvisa pa vana mai mufundisi. Saka isusu church inogara munhu mukuru ichipastwa nemunhu mukuru, let us act zvikuruwo. Pana anondivimbisa kudaro.